taenda 2023 musi wa 21 June ndine bepa randakabata rakanyorwa kunzi nomination paper. Ndiri kuverenga zita pabepa iyi ndaona pakanzi Nelson Chamisa. Ndazina baba pinda mberi kwenguva ndaenda mberi kwenguva ndichibvanganyura uchapeta senguva. Handina kuona mukomana atonga nyika. Muri kumhanya kana pane vari pedyo vari kunzwa mazwi aya kana kuti ivo vazvinzwira dzokonoka impostori maadvertisira amuri kuita izvi baba vangu mazvinyanya. Muprofita Rabbi Msande opa chiprofita chekuti aona Nelson Chamisa asina kuzombobvira atonga nyika ino yeZimbabwe. Ainderera mberi akati pachava nekurira kwepfuti kana kuti hondo muZimbabwe mugore ra 2028 uye aona mundevele aita mhandu yemuzezuru. Ukuwo madzibaba aBheu votsiura Rabbi Msande vachiti uri kuwanza dzungu uye uri kuwanza kumhanya mangwana zvichakupandukira. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino channel yeZim Witness TV pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndadzoka zvakare nenyaya yechiprofita chakataurwa nemunhu waMwari Rabbi Msande apo akati aona Nelson Chamisa atadza kutonga nyika ino yeZimbabwe. Mukati mechiprofita ichi Rabbi Msande anoti akaona munyika ino yeZimbabwe ichizoita kurwisana kana kuti hondo mugore ra 2028 uye pachava nekuvengana pakati pemundevele nemuzezuru. Pamusoro pazvo pachava nemuzezuru achapandukira mumwe muzezuru. Ladies and gentlemen, ndoda kuti munyatsoteerera chiprofita ichi, asi mapedza kuteerera ndinoda kukupai zvakare mamwe mashoko azotaurwa nemumwe madzibaba kuburikidza netsanangudzo dziri kupiwa naRabbi Msande mazuva ano. Baba Ramero ndiri hata yemereke ndinodhumanisa huma wedenga neuma wenyika. Chandoprofita chese hapana changu ndose kandichiti baba anditi ndatasva shepiriyoni ndaenda 2023 musi wa 21 June ndine bepa randakabata rakanyorwa kunzi nomination paper. Ndiri kuverenga zita pabepa iyi ndaona pakanzi Nelson Chamisa. Ndiri kuverenga zviperengo padivi ndaona vara rakanzi 2 1 7 8 5 3 8 F 2 7. Ndiri kuona pazasi pakanzi masvingo ndakabata nomination paper maoko remunhu abereka 2 February 1978 raNelson ndakaribata kuti terai zvandautaura ndazina baba pinda mberi kwenguva ndaenda mberi kwenguva ndichibvanganyura uchapeta senguva. Handina kuona mukomana atonga nyika. Tererai zvandautaura pano ndaramba ndichibvanganyura chapeta chenguva. Handina kumuona. Taita ntaure nyaya gore 2028 muna March kusvika September nyika yenyu icharira zvigwagwagwa.
Ndaona pamadevele paririmba chiuti chemoto kuine vanhu baba Petros baba Ramero. Ndaona vanhu vanga vachiomberera nekukuza urure pachu noumbwa nemadhaka. Ndabva ndanzira baba vana kunyika yevanhu unovaudza uchiti varume urure pachu ari kume ini ungatokuma uchiri kumira ndo zvakaita bhuru noumbwa nemadhaka nemate. Hondo yandaona nora ipasi baba yepo hondo yandaona yandityisa. Ndaona munhu mutema anotaura chizezuru apandukirana neumwe muzezuru. Ndaona mudevele aita mhandu yemuzezuru. Tofunga mangozvinzwira nekuzvionera mega. Wezvikwakwa ndakatsina baba hanya unoisa muta unoudza vana kuti varume ramuchakuza ari kume. Baba Ramero pachasvika mashoko aya kune vamwe vanhu vachati ndiwe kunyepa. I think mangozvinzwirawo mega zvataurwa naRabbi Musande achiti akazvipuhwa nemweya. Asi ndava kuda kuti muteerere zvakare kutsiurwa kwaitwa Rabbi Musande namadzibaba aBheo vachiti muadvertaiziro uri kuitwa izwi uyu handiwo ari kunyanya kuprofita zvenyika kudarika vana vesangano uye ari kuwanza dzungu. Mhuri yeZimbabwe handidi kuita sendinowedzeredza. Chandinoda ndechekuti muzvinzwire moga, asi kana mazvinzwira motiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Ngasangane mucomment section. Kwatova kuzamawo zvangu kudzorai baba nekuti pachimiro chekutasira imwe inini chainotori mukuru kwamunhu muri kumhanya. Kana pane vari pedyo vari kunzwa mazwi aya kana kuti ivo vazvinzwira dzokonokai mupostori maadvertaizira amuri kuita izwi baba vangu mazvinyanya. Isai mabhireki zvishoma manyemwe nezwi azvifambirane baba. Dzikamai ndaratidzwa semota mapiwa wani, ndaratidzwa hulengende baba dzikamai. Ndabva ndaona chamisa, ndaratidzwa president wenyika ino vashe mamwe mazwi achakupfukirai. Dzikamai baba Arabi kumhanya baba Rabbi Musande kumhanya vadare ngavakudzikamisei. Dzidzisai baba uyo vadare kana kavaprofita mwana wesangano mudzikamisei. Kana dziri ngoni dzekumbata hadzina mutumbi mutatu, saka tinobva tamuramba kuti zivai mwana Yesu pamutumbi mutatu. Haana mutumbi mutatu. Autsvaga vanhu vane madhora kuti awane tumari amhanya. Zvaizwi zvinouya baba dzikamai. Inzara here baba. Chiko izwi rinokomborera rinokuyeukai. Dzikamai kana muri kuita zvaizwi, asi kana muri masangoma epasi pano chakonai muchimhanya nespeed yenyama kumhanya nayo. Rinonzi dzungu, mangwana muchashaya pekunyarira. Mune dzungu rakaoma, iri rinonzi dzungu. Ndasingafanira kusvika ipapo, asi ndati ndikutsiurei kuti maita dzungu risingaite baba Rabbi Musande dzikama. Uri kumhanya. President ndaratidzwa hulengende, ndaratidzwa achamisa. Semusiri kuratidzwa isu apostori. Kunonoka ikuku. Kunonoka baba Rabbi. Kunonoka. Izwi munoziva here kuti rakati hatiende kudzimba dzevanhu vasinganamati tinoita muteuro. Izwi rudzira murungonzwira vepolitics kana kuti vanhu vamukufunga kuti vanogona kupai mari ramukutadza kunzwira apostori vamunawo. Baba Ramero ane mota, baba Ramero ane pekugara, apostori vanadzo here dzimba nepekugara. Dzikamai baba wangu, kune vakanzwa izwi iri ende vanotorinzwa kudarika imimi by far.
muri kumhanya asi kana zviri zvemusoro yemagora muri kumhanya. Maonero angu murume uyu kana pane anzwa meseji ngaasvidze tsungu rakawanda ada kudzikamiswa pamwe udiki ari kumhanya zvisingaite. Muri masangoma musi waprofita, muri masangoma musi waprofita. Ndinodaro ndatenda.